What's up, guys? How is it? We are so happy. We are here at Brackenfell FNB. At FNB Brackenfell, you guys Tirikufara out about the FNB card. In fact, the FNB account. Mazimbabweans akawanda kunetseka kuti oita sei kuti vawane FNB kana kuti vaite bank account in South Africa, especially among content creators. Vari kuchati voita sei guys, kana uchingori nepassport yako, enda ndisina passport saka ndisina kana any bank mu South Africa. So now ndava nebank reFNB, ndakukwanisa kutora mari yangu yakuuya direct bank kuno. Kana une passport yako, you don't need a permit. Bata anonzi Darlington anopedza masports. Kana uchingori nepassport yako chete, bata anonzi Darlington anoita kuti within a week unenge watova bank account yako, wotonocollecta card rako pa any branch, FNB branch riri padhuze newe. Saka bata Darlington panhamba dziri pascreen penyu guys, anopedza masports, woteerera mastages ese anenge achikuudza kuti chiita so, anokuudza futi zvekusvika uchiita kubank paunocollecta card rako, zvekusvika uchinotaura ikoko zvese, wofamba nepassport yako. Kana uchingori nepassport ready to go, siyanai nemadhiri ekuti uri muSouth Africa woti mwe munhu wotishandisa bank account yesomeone kuti uise mari. Mana vanhu vari kudyirwa mari dzakawanda. Now isusu hedu nemuroora mari yedu yakupinda direct kwatiri. We don't need anyone kuti chizodaiwo chitisendera mari, unondisenderwa ma200 pazuva, munhu achiti hanzi limit wati zvinoda kuwana mari yedu direct. So titori paFNB muBrackenfell. So guys, batai Darlington anopedza masports. Siyana nemadhiri enyu ekuisa mari mumaaccounts ana someone. Sei mari dzenyu munhu green 100 isa kamera yesu.